Mwana tukona mwana akaiswa chikwambu chakaiswa paya. Tukona mwana ari kuchinjwa, akachinjwa toa chidhomu. Mwana ari kushandiswa kuita chidhomu. Udonga fesi yemunhu mukuru zvakabviswa fesi yake kuchiswa munhu mukuru. Amusorero manogara nemunhu mukuru. Dai matsvaga munhu anoita zvekuti zvokuti abude ataure iye munhu mukuru uri pari. Kana uri mutsva paplatform ino, baya zvako akabhero ako kuti usubscribe urege kuzojambwa nedzimwe nyaya itsva adzinenge dzatisvikira nedzinenge dzauya pakati pedu. Okay, apa ndopanga ari muchezo. Ndofunga muri kuzviona muri weZimbabwe kuti nguwai ndakamusunungisa zvakanaka nokuti ndakasunungisa patone madesi akawanda wachiona mwana wangu. Saka mwana akachizoenda wachiona wakati chini akatonetseka warazvo ndinotoona kutonetseka chisamupeseni ndiye pane rimwe iri pavo zvazva apa ndo pazvakatanga. ya apa ndo pazvazva kutanga anga ane mamanzi mana 5 and 4. Iri nderamusi wa 26 February. 26 February last month. Kwasai muri weZimbabwe tiri pano paKunashe Studios kune vatanga kusvika pano. Ndine dziri kunonzi kwachida huyo. It's about almost 40 kilometers kubuda maMutare. Makadini ni baba na mama? Aiwa tinofara kana uchifarawo. Anditika. Mungazvi introduce here tikuzive tisati tasvika munyaya yedu. Ini ndetwa Jafet Chinyinga. Alright. Ndetwa Rutendo Nyamutata. Okay. Vari pano vane issue yemwana. Inini ndikataura neside rangu ndinokwanisa kupota kana kuwedzera. Ndichada kuti mutibatsire kuti issue yedu chii chakamboitika pamwana. Chinatsokudzikadzika muchitaura in detail zvakaitika kubva achizvarwa kusvika tizosvika pane situation yatavezuva ranhasi. Mwana wakazvarwa zvakanaka chaizvo. Akazongotiwo pakukura, ini ndaishandira kuMasvingo ndokwandaishandira. Pakukura kwake akazosvika pakuti kuma5 months ndokwatakatanga kuona kuti health yemwana haisisina chadi, haisi kumira zvakanaka. Saka takambofungira kuti maybe ndechepamusoro nova ndochiti amai chikwirai bhazi muchiende kumusha munoona gogo wani wacho wakwanise kumubatsira Noah. And then ndopa vakauya kunoko gogo wacho bwamutarisawo Noah zvisoko aidi, asi gogo wacho wakazongoti ende nemwana kuchipatara. Then obva waenda palocal clinic panozi paTsonzo Rural Hospital. Ndopa wakaenda waendapo ndobva wanzi endai hospital Mutare Regional Hospital. Ndobva vaendako vakasvika chiremba vati tine matesti atitoda kutora pamwana, vachobva vatora vapa date kumberi kuti moziva motora maresults eshe emwana. Saka pavakaenda kunopuhwa maresults vakasvika zikanzi matesti atakatora haasiriwo, tinofanirwa kuita inonzi CT scan. Saka chiendai munonzwa kuti mutorwe CT scan yemwana. Ndopavakachipindawo mutawani kositsvagawo CT scan yachibva wanzi 350. Saka promo kutsvagawo help ndakazobatawo mumwe chirembawo wandakazobata wandoziva ari kuChinhoyi. Akati nyaya yenyu dai maenda kuchipatara chikuru chinoita nezvevana
muno muZimbabwe paSalim Gabe Hospital yainzi Harare Hospital. Then ndo patakazounganidza mari tobva taenda kuHarare Hospital. Tasvika Harare Hospital, mwana akapuwa bed, pana chiremba wabva wamuona achibva atorwa matest, akatorwa mari dzavo dzakabuda akanaka pamatest, saa vakambotora ipapo pachibva vazoti izvi zvakuti shupa kuti tizive kuti zvakamira sei. Ndobva vafonera vafonera kuUZ, vafonera umwe profesa wakafonera achibva uya profesa yakuya kunoona mwana. Akatouya akauya auya akaongorora mwana zvechokwadi, haana paakasiya kuongorora mwana, achisimudza maoko achibva ati mwana simba unaro. Saka chingava chii? Achibva wamutarisa wachibva wazoona kufema kwake, wakati pati kufema kwaari kuita unogona nga ine buri pamoyo, mapapu ake asina kumira zvakadi zvakanaka. Saka chanda kukurudzirai, endai munoitwa inonzi echo scan neCT scan. Mascan iwo ari true ndoamaakuti moenda koitwa, then mascan iwayayo kana pasina chataona takukutsvagirai dhona totora masamples toendesa kuAmerica. Kana pa mascan yawo tadi tashayiwa, ene zvechokwadi mwana wakapedza 8 days aripo paHarare kuti zvinhu zvanga zvakaoma. Pandaigara kwacho zvinhu zvakadino futi zvakaoma. Kamari kanda ndakasungira ndokatanga takuzobudisa kuti tiwane chikafu futi kupi kwandiri nekuhospital kuda futi chikafu kudiwa kwakusina chinhu, kana even syringe chaichayo kwakusina, zvazviri zvokutotenga. Vamwe kama vachibatsirawo neapo zvichifamba. Tobva tazochibudiswa kuti takuda masikana, takadini atakataura tikati zvakanaka. Tobva tabuda, tobva tadzokera kwandaigara, kwakuchimbopinda mutauni muHarare kuchitsvaga masikana aya. Ndakatenderera zvese kumavenues zvese, ndakatenderera West End, ndazoona masikana aya ese pamwe chete anga achida 500 years. Kwakuti isusu mari hatina. Patadzokera kuhospital patati isusu mari tadi tashayiwa. Saka hatina zvatinoita pose panapa michini panapa yakadini yakafa. Ndopatakakwira bhazi redu tobva tadzoka kuuya kuno. Then ini ndazodzokera kubasa, but ndakadzokera kubasa mwoyo wangu usundiitira zvakanaka nesituation yandandaseri kupi iri kuno. Kubva ndasvika ndati wakuru inini takashandirana kwemakore akawanda, asi situation yandinayo yakaoma. Kuti ndirambe ndiri kuno ndichiti mai vagare vangori nemwana, vari 2 nemwana, zvidi hazviiti. Inini ndakudini, ndambodzokera kumba. Vakati hapana chakaipa, chimira titsvage mumwe munhu mosiya makombidzisa basa kuna mashandiro arinozwi arinoitwa nezvochokwadi. Wakatsvaga munhu mandambogarako zve1 week ndichidzidzisa munhu yamashandiro atinodi atinoita, ndokuuya kwandakazoita kuno. Saka hondo iripo ndekuti mwana izvezvizvi kumuti idya chaiko haasi kudya, fanika pa 2-3 days idzi situation yacho iri wese than zvayanga iri. Because ndatombomutengera rimwe poriji rehupu rese rahaasi kutoda serelati ndiyanotombodya, but unodya bichana chaiyo, pamwe pacho otorutsa. Kuda kumutraya kumutengera yogurt ndichiti maybe anogona kunzwa kunaka kweyogurt achivhaifarira, siya hakuna. Mabhanana chaicho hapana chaari kunzwa kuda kudya, chaanongoda mukaka chete ndo chaanongoda. Then face yake yakasvika pakozonochinja kuita semunhu wakura. Tikamboitawo maresearch atakamboitawo paGoogle, vainge related to progia, but kuchipatara vakati haisi progia. Profesa iye achisanangura achiti
apa tida kuona mudzi wechirwere kuti uri papi. Zvinogona, handisi kuti ndizvo, asi zvinogona kunga ari iye ari kutanga rudzi rwake rwari kutanga, sezvinongoita kuti shuga mumhuri ine panotangira yoramba ichingodini ichienda. Saka ndo zvavaedza kutsanangura achiti hatisi kuti ndizvo, asi chimboitai masikaniwo aitoona kuti zvakamira sei. Saka hondo iripo ndeyekuti hatina kana mari. Iko zvino hatina kana mari. Vanobatsira vari kutibatsirawo nemashoko, vamwe vari kutinamatai, vamwe vari kutinamatira. Kubatai baba, kuna vasingazivi ndoziva kuti kana pane panonzi panotangira situation, tofunga uyu mama vanonatsonzwisisa ndichada kuti mama vandibatsira ipindura. Mwana akazongotanga kuchinja fesi here kuti mangwana kana kuti zvakatanga kuita mbijana. Mwana airatidza kunga munhu akasimba aine matama, because handi mati makatozvarwa atori normal. Aine mazita make. Saka matama akazoita kakuchidzika. Maziso make ma-eyelids moita semakazvimba. But vana chiremba vakati hakusi kuzvimba. Iganda rake radini? Radzika. Saka zvakatanga kuita mbijana. Kuti mangwana makatomuka mwana. Zvakatanga mbijana. Waingochema tisingazuti. Mwana waingochema. Patone problem iri toitika pano. Chingofungwa bangu chipamusoro. Saka ndakandobva ndakachiti ngandoende kumba koti mama aone pamwe tinonga tigona chiri chepamusoro kuno kwatina watinoziva kuti tibatsirewo chepamusoro kumasvingo. Ndobva ndakachuya mama akati chepamusoro chinogona chiripo hacho but maitira anoita mwana aenda naye kuchipatara. Ndobva ndakaenda kuchipatara, ndobva ndakachizozoendei kujenari kuti ambotoesiseti. Saka mwana wekutanga here kana kuti? Ndakamboita first marriage. Shivha yatadzamira zvakanaka ndine vana 2. Last but 1 ndo pandakazotora saka neava ndo mwana wedu kudi wekutanga. Anga mwana saka mumbori nemwana kumashure. Ndine vamwe vana vaise vari right. Ko mama wangu asinawo vanewo vako vairi. Vese vari right. Matitaura side rekunge madoctors. Asi isusu tinoziva kuti pane zvinhu zvakaitika vanhu vanogona kuti pane chinhu chakaitika mwana akagadzirwa. Hapana here vakambosimudza miromo yakadaro? Kufamba takafamba makati wandei. Makawanda. Muchivanhu, muchiprofiti, vaingotsanangura zvakawanda. Vamwe vaiti chi? Vamwe vaiti mwana tirikuona mwana akaiswa chikwambu chakaiswa paari. Ndevamwe vari kuti tirikuona mwana ari kuchinjwa, akachinjwa towa chidhomu, mwana ari kushandiswa kuita chidhomu. Vamwe vakati imhepo dziri kusimudzwa mumusha. Dzakatanga kusimudzwa mai vakazvitakura. Ndo matsanangura aringoita vanhu vatiri vakati utonga fesi yemunhu mukuru. Ndakabviswa fesi yake kochiswa yemunhu mukuru. Saka dai magona mutsvaga munhu unoita kuti amusikonero manogara nemunhu mukuru. Dai matsvaga munhu wanoita zvekuti zvokuti abude ataure iye munhu mukuru uri paari. Mwana ane mamanzi kudai kuti saka mashoko anongobudamo akawanda. Saka hapana vakatombozama kuda kubatsira. Mbese kuti mwana ari kushandiswa usiku, but usiku hwacho mwana haarari achichema. Mwana wacho anenge achitochema usiku. Nguva yake zhinji pamukaka usiku, because haana chimwe chinhu chaari kudya. Saka nzara inenge iri maari. Saka usiku yacho ndo nguva yanenge ari kutonetsa kuchema kuda mukaka. Saka pana vamwe vakatoedza kubatsira zvikatoramba. Vakatombouya vakatombozama. Varipo tichimbopinda makawanda asi zvekutoti situation iripo izvezvi yakaoma. Yakaoma. Kana mumundoma hamuna chinhu. Handina kutorima. Because mari yacho yekurima yacho ndo yandaitoshandisa kufamba nemwana. Zvototi chibage chekutogocha totopuwa mari inidya chibage.
tatisina kutombonyoresawo chikafu takazongoitawo laki rekuti Mwari akangopindirawo kwakutosvikawo zvinzi pane muzita remunhu iye akatama kuHarare ndokwaakugara sabhuku kwakutozvira tsitsi akati ane situation yawinayo chimira chikupinze papi ipapo ndokutotambira kwandakambooitawo chikafu chandakatambira zvekuti hapo kuti pakauya vanhu vakawanda kuuya kobatsira mwana tinongofonewa ndipasa umwe pasa wakamboti uya naye kwaMutare pataenda last week kwaMutare nekuchechi kwandaomboenda one way kwemazuva mashoma zvokuti pakabhuromboya vanhu vachimboti wakati wande hapasati asi kufamba kutopindamo manje kwete kuti wakamboya kunokuya kuti panapa uya tichambora mwana asi isusu tinototsvaga kwekuti tirapise mwana and then vamwe vari kufona vachiti wakawanda iwawo ndo vari kufona sidha tanga masidha sidha $20 kuti tibatsire mwana mwandisira airtime $2 ndichipota ndichikufonera ndichinamatira mwana ndikati ini ndiri kuchema nyaya yemari kuti mari yacho handina vekumhuri kwenyu baba kana vekumhuri kwenyu mama vari kutiwo chii? Because sometimes vanogona kunge vaine vachiziva nhoroondo yekumashure kuti zvakamboitika kana kuti hapana zvakadaro zvakamboitika vasitoziva kuti chichiri kudatsokuti tinganyepa nhoroondo chacho yatina nhoroondo yatakambonzwa pamusoro pazvo kuti zvakamira sei nokuti ini vabereki vangu vese vakashaika zvototi mukurumba medu ndwa 79 saka kuti azive history dzekumashure shure hadzizikanwi but situation isusu zvedu hatisati takambosangana nayo even vanhu vakakura nevabereki vedu chaivo anotakuti tambosangana nesituation yakadi yakadaro situation inyowani patiri kwenyu mama kwedu ari kungoti handisati ndambosangana noni zvakadai kutotangawo havasi kumbopawo here mazanowo semhuri noti mhuri yeZimbabwe isati yapindira tinenge tichidawo kuonawo kuti mhuriwo yenyu vari hapanawo zvavari kuzamawo here yekwangu mhuri munongoziva mumusha kuti mumusha mune zvavo pamwe pacho kuwana kwedu kunosiyana saka hondo iripo ndeyekuti vekumhuri kwangu vari ngoti dai matsvaga mari madzokera kuchipatara nei vari kuti tibate saidi rekuchipatara madzokera kuchipatara nemwana tsvagai mari even palocal clinic paunoenda kuskero wakatokunzi tsvagai mari mwana aende kupi adzokere kuhospital unoonekwa nachiremba saka izvezvi mwana mwiri wako uri kudzikira pavakaenda kuskere wakanzi wakatorwa inonzi mowaki zvanzi mooneka yanomira zvakanaka saka vakatombopuwa anonzi maplambinat but still maplambinat acho uri kutadza kupedza kapeki 1 pazuva because mukatoramba muchimupa wakutodini wakutobuditsa Okay, mama saka chii chamukuda kuti mhuri yeZimbabwe inatse kukubatsirai chaizvo muchinongedzera kuti chakati nechakati mhuri yeZimbabwe kuti dai yange yamondibatsira kuti ndimboiwane mari yekuti ndimboende kuchipatara kwacho timboona kuti muchezi make makamira sei kuchipatara vakati vanoda mari vakanzi kuda mari in total masikani ega pasina zvimwe zvakawanda masikani ega aroda 500 yes ega hapana kuti pane kufambisa kana kuti kumberi kwacho chichazwa but kumasikani ega wakati wada 500 US zokuti chiremba chanotombopota pane pakatombondifonera achibvunza kuti masikani mwana apapi achitovhunzawo saka yes 500 ndiye masikani chete hangatisangochiti 500 kuti process yacho iitwe ana chiremba vanotaura panozoda zvakadai here kana kuti panoda kuzoendwa kunze kwenyika kumbonoonekwa here vana chiremba vangoti chimboitai masikani aya kuti tione chirwere tichiri papi
Kozi chavainacho kuda kuona kuti chirwere ichi chiri papi, chiri kukonzerwa nei. Alright. Vochiona kuchitita chirwere. Okay. Zvototi tiri kupani mushonga wakambotipa kumboti timbomwisa chinge zvinenge zvakuratidza kuita zviri nani. Alright. Nekubva kumashure. Pamushonga iwo watanga takumupa iwo. Zvakuratidza even kana mafuta usina kuratidza mafuta acho zvoratidza angakuratidza zvanga zvanani. Alright. But zvakazongodzoka futi. Alright. Iko zvinezvi pari zvezvizvi kamuradzika pasi apawo haatoda kuti chinhu kutorara kwake kurara kwakati zvakatoita mumaoko izvizvi. Zvokutoti kubika chaiko ndinotomhanya kutoti ndikaindibike kana kuti ini ndombobata mwana iwo wachibika. Iko zvine ndatononoka kuabikira boys panext door pane nhamo iripo. Saka ndandamboenda kubatsirana nomabasa nechine wangu vandachidzoka kuuya kuona kuti zvakamira sei. Saka nhaurwa iripo ndeyekuti mhuri yeZimbabwe hatina kana pekutangira. Hatina kana pekutangira. Kana dhora chairo hatina. Kuchigayi chacho chikafu chacho hatakatopuwa ichocho ndo chatiri kutoendako vatanopimisa mugaro nekuti tigayisirwe. Ngokuti dhora racho kuchigayi racho hatina. So vanoda kubata vanokubata sei baba? Vanondibata vanogona ndibata pa 0774. Zvototi pesa pa angari munhu ainakidza ngapapa pamazuva mashomanana angaratidza kuti munhu urorwara. But munhu waiti kana kutamba naye waimutamba naye asiko zvinobva utambi naye. Waiti ukamisira angaratidza kuti ari in pain. Pane waiti hanzi akaiswa face yechinhu yemunhu mukuru anenge achida kuti azotaura. Iye anoratidzawo here kuti aunge munhu mukuru kana kuti arongori normal mwana. Papa zvake zvese uri normal. Normal not iko ngumtu. Papa zvake zvese uri normal. Utaiedza kuti wampa chinhu kuti onoti ari active. Ari active. Wachibona zvese sekoka ndokoka neseko saka problem yake iri kare. Alright. Kozi zvake zvese umuntu zvizimana mudoko. Zvemwana mudoko hamboiti zvinhu zvokuti azizona zvokuti azimunhu mukuru. Chingoni ganda rake rakadzika. Face zvangobata kuface. Maoko make muganda rake rakarembera. Kozi ganda rake rakadzika. Kudai. Ganda rake. Muchando haazotonhorwe. Ndezvenguva diki. Sure. Zvakaita futi nemakumbo. Ndozvaita kuti nemakumbo. But paanga kumwa mushonga hapana papa kuti akachenja. Panga mushonga tapana change dzatatakuona inozeni vanhu chava kutokuta mwana uyu akuchinja. Mwana uyu akuchinja asi all of a sudden zvadzoka zvakare. Nhamba idzi dziripo paEco Cash. 0774 738 741. Nhamba idzi dziri paEco Cash. Dziripo pamukuru, dziripo paInbox. Nekuti mari yacho hatina izvezvi ndanzwa ndokufonera maticha ekuchikoro kumwana. Kune vana maschool fees evana. Saka ndakatotaura situation yandinadesa zvinhu zvinondimira zvakadini zvakanaka. Even mbuya wacho ndakavatsanangura kuti zvinondimira zvakanaka. Saka vanewo kakunzwisa kavakazosvika paudi pakuita kuti azvishuwa situation yanodini haina kumira zvakanaka. Zvate izvozvo ndinotozwawo kurwadzirwa kuti nditofone kuwana kwacho. Because unenge uchingotaurirwa nyaya dzekuchikoro apa unacho pani chawakabata.